vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini ndakaita girlfriend ndokubva ndatiza mukadzi wangu ndichinogara negirlfriend yangu, saka ndakazonetsana negirlfriend yangu ndokubva ndazodzokera kumba kwangu. Ndakati ndadzokera kumba, ndichisvika kumba ndava kuda kuita bonde nemukadzi wangu, ndakabva ndazoona kuti sikarudzi yangu yainge ichiramba kumira. Izvi zvakaitika the first night. Zvino the next day mukoma, ndakatoti ndamuka hangu ndava kutoenda kunorasa mvura, ndopandakabva ndazoona kutoti sikarudzi yangu painge pasisina. Saka ndakabva ndavhunduka ndikabva ndati zvimwe kuda maybe inyaya yekuti ndine zvinodhaka zvandinotora. So ndakabva ndati let me try to sober up. Ndakazoti ndava sober zvekare ndopandakabva ndadzokera kutoilet. Apa ndakatodzokera kutoilet mukoma ndisitombori sure of myself, ndokubva ndatoona kutoti zvekare sikarudzi yangu it had gone missing. Ndakabva ndazoti ndinofanira kuti ndinge ndichitaura negirlfriend yangu because mazuva andainge ndichigara kumba kwake ndine zvinhu zvakawanda zvandaiwanzokuona zvandainge ndisinganzwisisi. Like for an example, pane umwe musi pandakabuda ndichiti ndikuenda kubasa but ndainge ndichida kungotaimira munhu wangu, ndokubva ndazodzoka. Pandakadzoka ndakatosvika pamba painge paine vamwe vakadzi vechikuru vainge vari vaviri, saka ndakabva ndamboramba ndakamira padhoo ndichiteerera. Ndakabva ndazongonyahwaira ndichibuda zvekare gate. Pandakazodzoka manje iye akabva azoti ainge achida kuperekedza avo ainge achiti vana tete vake. Iye achingobuda ndakabva ndazotanga kusecha mumba, ndikabva ndazoona kuti mainge muine kamwe kamucheka. Mukati mekamucheka ikako mainge muine zita rangu uye zvekare mainge muine tsono nemhiripiri. Ndikabva ndamubvunza, iye akabva ati ndezvekusimbisa imba yedu. Ndikabva ndati enda unorasa zvinhu izvozvo, ndokubva abuda panze. Ndikabva ndamutevera ndikabva ndati rasa zvinhu izvozvo, ndikaenda naye kutoilet akabva azoflasha zvinhu zviya. Saka I think kuti iye ane kakundigadzira ako kaakaita, but manje chiri kundinetsa ndechekuti ndinoti kana ndikataura naye iye anobva anditi iwe shamwari handiti wakandiramba, kana uchida kuti tinge tichitaurirana tinge tichinzwisisana enda unondiroora. So mukoma handizivi kuti munhu uyu ndoita sei naye. Ine hangu ndava kungofunga kuti ndichangotora bhemba, kana ndatora bhemba munhu uyu ndichamutaimira kana pakati peusiku ndobva ndaenda ndobva ndanomuuraya because ndinorarama sei kana like saizvezvi mukadzi wangu ndinotomuavoida. Ende kubva zvandakadzoka pamba nemukadzi tinogara tichingonetsana because iye handidi kuti ange achiona kuti handisisina sikarudzi. Pose pandinonzwa kuti ndikuda kuenda kunorasa mvura ndotanga kunzwa pain pazasi peguvhu, then pandinoenda kutoilet handitombozivi kuti weti yacho ndinoiita sei, ndinozotongokaruka ndatoita weti iya. Saka I'm just asking for your advice. Kana kuino futi anokwanisa kundibatsira kuitira kuti sikarudzi yangu inge ichidzoka panzvimbo, please ndibatsireiwo. I am willing to pay anything. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Saka ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika inini nemurume wangu patakasangana kuzondiroora uye zvekare nekuzotanga kundihurira nekuzondimanikidza kuti ange achizondiisa pabarika. Inini murume wangu ndakatanga kudanana naye pandainge ndiri form 3. Mushure mekunge amanikidza kuti tinge tichiita bonde ndopandakabva ndazomuudza kuti kwainge kusina kwandainge ndichaenda nekuti ndainge ndatova mukadzi wake. Akabva ati iri ball. Saka takangogara mukoma for about a week ndobva atowanirwa basa nasekuru vake muHarare, ndobva azotanga kushanda muHarare. Life I can say kuti was very good. Zvinhu zvakazochinja pandakazouyawo kuHarare. Pandakauya kuHarare ndo pandakabva ndazoudzwa kuti iye ainge atori munhu wemahure ende aitogara akatokembesa mazuva awo pandainge ndichiri kumusha. Ndakabva ndatanga kunetsana naye because ipapo pandainge ndiine pamuviri ndakarapwa sick, this was 3 times. Achingodzokera zvekare kuhure rake riya apa achiona kuti ari kukuvadzisa mukadzi achiramba achidzokera kuya. Ndakabva ndarwadziwa ndikabva ndati I have to return back home. Ndokubva ndazodzoka kumusha. Pandakadzoka kumusha
ndakabva ndazoudza mama vangu zvose izvo zvainge zvakaitika pandainge ndiri kuHarare. Saka amai vakabva vati taifanira kuti tinge tichienda kune imwe n'anga. Takabva tazoenda kun'anga kuya. Saka patakasvika kun'anga kuya, then n'anga iya yakabva yazoti taifanira kuti tinge tichitenga imwe imbwa, ndokubva yazotitengesera imbwa. Saka imbwa iyi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mwedzi wose ndichingoipa mushonga kusvika imbwa yaya yava bofu. Imbwa iyoyo yakazoti yava bofu, ndokubva tazodzokera zvekare nayo imbwa yaya kune n'anga iyaya. Saka n'anga yacho yainge ichazoda kuuraya imbwa iyoyo, tobva tachizotora maziso ayo. Saka iye murume wangu achinotarira vamwe vanhukadzi anenge akangofanana nebofu, ndozvatakaudzwawo ipapo. Then ndakabva ndazopiwa maziso embwa iya zvekare nematumbu. Ndikabva ndazonzi murume wangu ndaifanira kuti ndinge ndichizomubikira zvinhu izvozvo. Ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichimufunga, ndainge ndichida kuti ndinge ndichimboya kuHarare. Ndokubva azoti iye weekend yacho ainge achazoya kumusha because I was 7 months pregnant at that time. So akabva azoya kumba kwedu, ndazomubikira matumbu aya embwa zvekare nemaziso embwa aya. Then iye murume wangu akabva azotanga kuita problem yemaziso, but kuhura ainge ava kusahura zvake panguva yacho iyoyo, but ainge ambozama kuti ange achindimanikidza kuti ange achindiisa pabarika. Ndikabva ndaramba. Saka zvakazoya ndezvekuti pane paakazombodzokera kubasa, ndokubva tazofonerwa zvichinzi ainge ari kuchipatara. Patakaenda kuya ndo patakabva tazoudzwa kuti iye murume wangu he had lost his eyesight. Munhu ndo pandakabva ndazomuramba mushure mekunge aita bofu. Ndiyo secret yangu mukoma. Pari zvino ndiri kugara hangu muno muSouth Africa, ndakazoroorwa zvekare uye nemurume wangu tinotodanana, but iye ex-husband achitori mupenyu, but ava bofu, anongogara kumusha uko. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Saka tina vamwe bamunini vedu ava vakauya kuno kuZim muna April. Saka baba vangu pavakaita mhiko dzekuti uyo haafi akakwira ndege zvekare uye haafi akadzokera kuUK, kana amai vakatombobvunza baba kuti zvose zvavainge vachitaura vainge vachizviwana kupi, because saka bamunini vedu ava vainge vakasoenda kuUK kudhara apo patainge tichiri vana vadiki. Singe vakasoenda kuUK kudhara, ndokubva vazoudzwa kuti makuva evabereki vavo aifanira kuti ange achizovakirirwa. Saka vainge vakambotaura nezvayo nhau yacho iyoyo mufamily group, ndokubva vazouya. Vakauya muna April, vakati vauya muna April, then makuva aya ndokubva azovakirirwa, but mushure mekunge makuva aya avakirirwa sezvakataurwa nababa vangu, bamunini ava vakazoshayika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi hazviite kuti unge uchingonanga baba Huroi, but tinotozviziva kuti baba ndo vakaroya munin'ina wavo. Uye ivo vanzvadzi ava vanoti chinotirwadzawo mumhuri medu ndechekuti vanasikana vose vari kungodzoswa kuvarume. Kabva vati kana ndiri seni mukoma, chinondirwadza ndechekuti ex-husband yangu uyo wandakasiya kuSouth Africa ainge aine mari chaiyo yakawanda, but ndakangonetsana naye nekanyaya kadiki. Baba pavakangofona chete vachinditi dzoka kumusha mwana wangu, ndakabva ndatanga kusatonzwisisa zvachose. Kunyange patakazombozama kuti tinge tichigadzirisana inini nemurume, but nezvake ndainge ndava kusatomboda, but ndakangoti ndichingomusiya pandainge ndava mubhazi, ndo pandakabva ndatanga kuchema ndichiti kondaitei ndaparadza marriage yangu. But ndakati ndichingosvika pamba mushure mekunge baba vandipa tii yekuti ndinge ndichinwa, ndikabva ndatanga kuti pose paaindifonera ndaibva ndanzwa mwoyo wangu uchisviba ndichinzwa kumuvenga. Nanhasi uno anozama kungogara, nanhasi uno anogara achingondifonera achiti mukadzi wangu wadii wadzoka, tachengeta vana vedu tiri pamwe chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva
kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimi zvakangooma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi vana vose vari pamba vakadzoka vakabva kuvarume including me. Ndikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureurura kuti inini ndainge ndichimboita basa rekuba mari yemurume wangu pose paainge achiuya akadhakwa. Saka mukoma ndaipota ndichimubira mari because iye murume wangu my ex husband ainge ari mukorokoza, but ndakazomuramba mushure mekunge ndatengera amai vangu ruzevha kuti vange vachigara. Saka amai vangu manje vava kuti ko wadi kungoita zvawakamboita pane murume wako wekutanga, kupota uchimubira mari obva wandipa so that tikwanise kuvaka musha. Kana ari ex husband yangu ndakangomusiya ari rombe asina kana chaainge ainacho, because mushure mekunge ndatengera amai vangu stand ndakabva ndazotengesa zvekare zvimwe zvaainge achishandisa pabasa rake. Apa vamwe vake vaainge achishanda navo vazhinji vakatenga motikari, vamwe ndo vakatanga zvematakshop, vazhinji vatova nemashops but vakatangira kumatakshop. Saka mari yandakamubira, mari iyo even though ndakamubira pashoma, ndakamubira mari inokwana iyo kuita $3,000 naamai tikabva tazotenga ruzevha rwedu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma kane, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hei, kusiya murume asina kana chinhu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakaromba. Saka mukuromba kwangu ndakabva ndazobvunzwa kuti mhiko dzacho dzaunoda kuti unge uchiita imhiko dzipi, unoda here kuti unge uchiuraya vabereki vako? Ndikabva ndati kwete. Ndikabva ndazonzi since iwe waramba kuuraya vabereki vako, zvatava kuita ndezvekuti tava kuchitora pfungwa dzehanzvadzi yako. Saka sisi vangu ava ndivo first born in our family uye ndini ndinogara navo. Saka sisi vangu ava mhiko dzangu ndedzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichiti paya pavanenge vari kumaperiods ndinofanira kuti ndinge ndichirara navo. Chavanga iyi yakabva yazonditumidzira chidhoma chayo. Chidhoma chiya chikabva chati chainge chaudzwa nen'anga iya kuti kune vose avo vakatora zvavakatora vari kufanira kuti vange vachidzoka nazvo kuitira kuti zvinge zvichizorinyuwiwa, kuitira kuti kana iyo ikazofa vana vacho vanenge vachiziva kuti zvinhu izvozvo kana kuri kunzi kana ini seni kana ndava kusazvida then ivo vanozvigamuchira sei vachizvidzosa mumusha, because iyo n'anga yacho yakatoromberawo izvi zvekurombesa vamwe. Saka mukoma ndakabva ndazodzokera kuya, ndakati ndadzokera kuya, saka ndakabva ndazonzi dare idzva iro racho ratakaita rainge riine dzimwe mhiko, even though ndicharamba ndichingoenderera nemhiko idzi dzekurara nasisi vangu. Saka sisi vangu ava ivo vane mwana wavo pari zvino ava ne14 years. Saka ndiri kunzi kana akangosvika kuma 16 17 years ndiri kufanira kuti ndinge ndichizotanga kurara naye, naiyewo akanzi ari kufanira kuti ange achizotorerwa pfungwa dzake, ange achizotanga kupenga sezvinoita amai vake. Pose apa ndini ndanga ndichimuchengeta muzukuru wangu uyu. Saka ndakanzi ari kufanira kuti ange achizouya pamba pangu nditange kugara naye ndichimupa mishonga iyo ichazomupengesa. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Hei, pakaipa. Ngatitaurei naye Haiti uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu.
So inini ndine best friend yangu, saka ndakazosvikawo pakuparadza marriage yebest friend yangu. Zvakaitikawo ipapo mukoma ndezvekuti tainge takapinda mune rimwe WhatsApp group, saka mugroup imomo mainge muchiita zvekutengeswa maherbs, saka takabva tatanga kutaura naadmin uyo ainge achitengesa maherbs. Saka anoti kana ukatenga maherbs then anobva akuzokutumidzira necourier. Then friend yangu uyu iye nemurume wake at that time vainge vakaenda kumusha, saka friend yangu yakabva yazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizomuodhera zvekare maherbs mushure mekunge taona kuti angu andainge ndakaodha ainge ava kutoshanda, marriage yangu yainge yatova bo. So mukomana she ndakabva ndazotaura manje naadmin uya, but ndichinotaura naadmin ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichida mushonga wekuti ndinge ndichiparadza marriage yeumwe uyo wandainge ndichinetsana naye, but handina kumuudza kuti munhu wacho ainge ari ani, admin wacho iyeye. So ndakabva ndazotumidzirwa rimwe rainge rakaita kunge ruva, but ruva iroro rainge richibuda mukaka. Ndikabva ndazonzi munhu wacho ndaifanira kuti ndinge ndichizomuitira sort of like munamato. Ndakanzi ndinotora pen nepaper ndobva ndatanga kunyora zita remunhu wacho. Kana ndapedza kunyora zita remunhu ndobva ndanyora zita remurume wacho, ndobva ndazonyora zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari munhu uya. Ndikabva ndanzi kana ndapedza kudaro ndopa ndinobva ndazotora ruva rerya ndobva ndazotanga manje kurisvina ndichidonhedzera mukaka uya. Kana ndapedza ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoriomesa pazuva ndobva ndazoripisa. Ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga 1 mita yejira rered uye zvekare netsono. Saka ndakabva ndazotora bepa rerya ndokubva ndazosunga mucheka uya wered, ndakaisa bepa netsono dziya mukati memucheka uya wered ndokubva ndazopisa zvinhu zviya. Saka friend yangu nemurume wake vakazoti vachibva kumusha vainge vatori pakati pekutonetsana. By this time yavakazouya kunoku kuSouth Africa marriage yavo yainge yatoparara. Murume wefriend yangu akabva azotanga kugara neumwe mukadzi uyo waachiri kugara naye. Then friend yangu ndakabva ndazoipfurira ndikabva ndati iwe newewo mhani unogona kuita move on. Saka ndakabva ndazomutsvakira umwe munhu, but wacho wandakazomutsvakira ndakatsvakawo munhu ane level rakasara. Ndakanyatsokutsvaka munhu nekuti level racho riri pasi pelevel remurume wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Pakaipa my best friend, ko muri kumbozvifambisa seiko? Ngatitaurei navo mucomment section.